Yo
tinokuudza kana tadzoredzaniswa nouzhinji hwedu kumusoro kudenga. Izvozvo tichidzwa mazwi echisimbisiso chokuti haleluya, kana tikafa tikitenda kuna Jesu tichasanganiswa. Tsoka dzedu dzakaneta, haleluya, tsoka dzakaneta, tsoka dzekufambi dzakaneta nokuda kwematambudziko eino nyika dzichayambukira zambuko rine ndaramo. Vakakomborerwa havo vanoziva Mwari wavo, vanoziva muponesi wavo Jesu Kristu. Vakakomborerwa havo vanotarira nyika iyo negodo, vanosarudza nyika iyo, nyika yavapenyu, nyika yevanera, nyika yaEmmanuel. Kuna zvakazarwa chapter 21 zvinoda kaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rekutanga ranga rapfuura nenyika yekutanga yanga yapfuura. Tinotarisa nyika yevatsvene, nyika yavapenyu, nyika yavanorarama, vanotenda kuna Jesu, vanoramba nyika ino, vakaramba upenyu hwavo, vanomirira kuuya kwashori Jesu Kristu. Vakava vatorwa nevaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyika yavapenyu, nyika yaEmmanuel. Haleluya, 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 Ishe Jesu Kristu bayana ra Mwari rakabayiwa nyika isati yasikwa kuti iwe neni tiwane utano youpenyu usingaperi kana tichitenda. Handino kutenda kuna Jesu tichasanganiswa. Kana nguva yakanakisisa yakwana tichasanganiswa neropa raJesu Kristu. Zvino tinosarudza nyika imwe chete nekuti nyika imbiri hatindi nenyika dzose. Tinosarudza nyika yaMesiyasi, iyo pomwa zvaAfrica yakatumirwa naShori Jesu Kristu. Kukoka vanozviramba, vanoramba upenyu hwavo, vanoda nyika yaEmmanuel. Haleluya, haleluya.
tichava naye muponesi. Pane idzo nzvimbo dzatinoreverwa kunzi tichasanganiswa nokutenda kuna Jesu. Afrika yedu, nokutenda kuna Jesu, nokutenda kuna Jesu, muzita ra Jesu. Afrika yedu tinotenda nekupiwa mana. Tapiwa mana na bishopi kushambisa mwazha mukuru wedu pakereke. Aibomira kuimba tadzorerwa uye taiswa pachinangwa chekunamata kuenda kudenga kuna Mwari. Ikoko pakudenga kuna Baba kwakanaka kwazvo, hakupindi chakaipa kana chimwe, hakupindi vakaipa. Afrika yedu saka zvino vese vanoda kuziva nezvechechi vanoenda papriesthood council pana bishopi Ngoni Mwazha, bishopi AK Mwazha, bishopi James Mwazha. Kana uchida kuziva nezva Elia unobvunza Elisha, haubvunze Gehazi. Kana uchida kuziva nezva Jesu unoenda pana Peter, hauende pana Judas. Afrika yedu Mwari angakomborere kutsiva kwenda marake zvino usikaperi.
Ngovarai maumbrella kwikanguva kadiki. Afrika yedu. Amen. Ruregerero vana vaMwari. Tino mufaro mukuru panguva ino tichipemberera muranda waMwari Paul Mwazha waAfrica pakusisa kwake 103 years paakaberekwa mugore 1918 achiberekerwa kwaChirumanzu sezvamambodzo wanga achiparidza pana achitaura kuti akafa. Zvino afa vabereki vake vakaenda naye mimba yave achinamatirwa kuti andovigwa, asi pakunamatirwa achibhenedhigwa naFather Schmidt wechiRoma vachiti, Paul, tinokubhenedhika muzita rayave neramwanakomana neramweya musande. Mwana akabva amuka, vose vaivamo vakabatwa nemweya mutsvene vakati, mwana wamutsirwa basa, mwana wamutsirwa basa. Ndo basa rakazoratidzwa muna 1940 chadenga chipukutwa pachinyorwa kuti Recreation of Africa. Mashoko adzima. Shoko raMwari rakazotaura pashure nesimba richiti, nyorera kuvana vari kumayunivhesiti kuti vazogoza kubatsira mubasa rekusukwa kwenyika yeAfrica iyi. Ndo basa ratinoona pano nekwese kwese nokunze kwenyika riri kuitwa nomuranda waMwari Paul Mwazha waAfrica. Zvino panapa taungana pano tiri muconstituency inonzi Harare South, constituency inobatwa na Honorable Comrade Tongai Mnangagwa. Vanzwa kuti vapostori veAfrica vari kuungana pano kupemberera mutumwa waMwari Paul Mwazha waAfrica kusvitsa 103 years. Vaita shungu dzokuti ndoda kuti ndisvikewo mundione nguva yavo yakamanikidzika, saka maona tambomira zvimwe zvatoda kuita. Vakati ngondipai nguva, ndoda kuti ndikwazise vana nokuvakorokotedza. Saka ndo zvavavinga kunyange vakamanikidzika vanenge vashomanini, saka vati ndoda kuti ndisvike. Zvino panapa takamirira mutumwa tine nonzi Priesthood Council, vanakomana vomutumwa Paul Mwazha waAfrica vari apo vatatu vamunoona vari papo. Bishop Edward Ngoni Mwazha, ndinokukumbiraiwo vakuru vedu vakuone, ndo dango ramutumwa Paul Mwazha waAfrica. Kozouya anotevera Bishop Alfred Kushamisa Mwazha, ndo mukuru wedu kana tiri pachechi chairman wePriesthood Council. Kozouya Bishop James Mwazha, ndo vana mutumwa vari pano nhasi vakamirira mutumwa Paul Mwazha weAfrica. Ndinotenda, garai pasi, tinotenda vana Bishop. Saka nguva ino ndinokupai Comrade Mnangagwa kuti muchigamuchira vanhu vauya muconstituency yenyu. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha. Afrika yedu, Afrika yedu. Makadi vatendi vose vari pano, ini semumiriri weparliament wenzvimbo ino ndinokugamuchirai nemufaro. Ndakaudzwa kuti muri kuuya, kati saka maropafadzo anenge akawanda muHarare South. Ndikaudzwa kuti tichipembera, ndinotiwo makorokoto nemutumwa waMwari 103 years. Afrika yedu, Afrika yedu. Zvisinei, ndangoti ndikukwazisei, ndikugamuchirei, imi rambai muchinamata, muchiita basa rakanaka. Ndoziva pakati penyu pane vana vangu vemuno veHarare South.
ndo chakusiyai munavo ivavo. Ndichamboenda kubasa kuVictoria Falls, tadamwa iko ma-MP tirongere next year budget yenyika. Saka mondisunungurawo tichingoti Afrika yedu. Africa eCenturion asvitsa makore anopfuura 100 chechi ichidzokedzana kudai. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Tinamutenda Jesu waAfrica. Wakatuma pomwa zvawaAfrica kumazuva ano okupedzisira. Zvino hatichina nguva. Ino inguva yatinopa kuhama dzedu neshamwari. Kana varipo vanga vasati vapinda muchechi yavo, vanoda kupinda muchechi yavo, varume navakadzi, vakomana navasikana. Kana varipo vanga vasati vapinda muchechi yavo, vanga zviratidza nekusimuka, vouya kuno mberi, vozogamuchirwa muchechi yavo. Hymn 64. Mwana wanogamuchirwa iwe.
chifaniso chedu chekutanga ndecheuwandu hwevanhu vagamuchirwa muchechi yavo yeThe African Apostolic Church, vaapostoli veAfrica. Tine mufaro mukuru muimba yaMwari nokuti nhasi musangano raapostoli veAfrica pasabata ranhasi tiri pagumano reHarare neChitungwiza, Maruwa nemaguta akapoteredza. Tawedzerwa nevanhu vakamira sezvinotevera: varume vaita 15, 15, vanhukadzi vaita 30 nevana 34, vose pamwe chete vaita 40 navapfumbamwe 49. Kudzai Jehovha, rumbidzai Jehovha. Maita chinhu chakanaka. Nhasi mafadza Jehovha Mwari kudenga kumusoro, nokuti matiza kunyika kuna Satani muchiuya kuchiedza kuna Jesu Kristu mwanakomana waMwari wakatifira pamuchinjikwa. Tinotenda Mwari kwazvo nokuti zakurima kuna Satani muchiuya kuchiedza kuna Mwari Baba. Zvino kana makamboita chinhu chakanaka panyika, nhasi manyanya kuita chakanaka, mabaya gudo nomumukanwa. Haleluya. Zvino danho ramaita iri nderekutanga kuzadzisa shoko raMwari riri pana Marko 16:15. Jesu achitaura kuvadzidzi vake achiti, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Zvinemi maita zvakanaka, matiza kutongwa kuchauya, mukauya noupenyu hwenyu kuna Mwari. Zvino chasara ndechekuti mubhabhatidzwe semuumbi wehari. Haagoni kushandisa hari dzake kana dzisina kupiswa. Nemiwo hamugoni kushanda basa raMwari kana musina kusimbiswa pakutenda kwenyu nokubhabhatidzwa. Afrika yedu zvino ndinotenda zvikuru kwazvo. Ndava kukumbira makutenda kunobhabhatidzwa panguva yamasikati ano. Zvino izvozvi pakereke yamasikati ano makutenda kunobhabhatidzwa. Mufundisi namufundisi Magwaza namuvhangeri Moyo namufundisi Moyo nekereke yeSunningdale ndimi muchanoimbira vanobhabhatidzwa. Zvino tinotenda kwazvo. Varume mungachisumuka henyu. Ndini Muroti Tarusarira, Nyatsime 1 kereke, muvhangeri Munyavi, mufundisi Mache Zengeza Gumano, Chitungwiza Province, Bishop Chakawa. Ndinacho chizaruro chandaratidzwa naShe pakunamata kwatiri kuita pano kudai. Ndaratidzwa naMweya Mutsvene, ndaona mudenga mine ruvangu rwanga ruchitenderera ruchitarisa kwazvo kwazvo paungano dzose dzekunamata kwevaposteri veAfrica avo vakatenda mashoko emusi wa28 February 2020. Ndaramba ndakatarisa kudaro, ndaona ruvangu rwakura, asi rwakura kudaro rwazofanana negondo guru, asi rabhururuka rikanomhara pamusangano wechirayiro chendari kure. Ramhara kudaro, raramba rakagara rakafuta nokukura kwaro kuenda mudenga, asi ndazoona rashanduka, raita senyoka huru. Ndaona ichitambanudza musoro wayo, ichirudunuka, ichitevera misangano mikuru yezvirayiro 5. Ndaona rasvika pachitando, ndikaona rave paguamha, ndikaona rava mapembe nezvimba. Ndaona musoro wayo aitendeudza zvakare, uchidzokera kumashure kwayanga yatangira kundari kure, asi mutumbi wayo waramba uri pamusangano iyi yose. Asi ndaona ichinanzva muswe wayo iri pandari kure, ichidada nokuvhaira nokuzvikudza kwazvo.
asi chandishamisa ndechekuti ndazoona kumabva zuva denga raita serazaruka asi zvaita